ndakafurirwawo neimwe shamwari yangu. Ndobva ndaendawo kunoromba. Takaenda tikasvikonzi endai munouya nema $600. Pakutanga takati tave kuzobirwa, asi takazokwereta mari iya tikaendesa. Mwedzi miviri yekutanga hapana chakaitika, asi mwedzi wechitatu ndakamuka ndikaona vharanda riine mari yaisvika 600 pamusoro payo, paine masvosve. Ndakatora mari iya ndikatsvaira masvosve aya ndisingazive kuti ndaitozviparira. Mari yakatanga kuuya zuva rega rega, uye nemusi wemugovera yaiuya yakapetwa kaviri muuwandu. Ndichitsvaira masvosve anenge akazara pamari iya everyday. Mukutsvaira masvosve ndaisaziva kuti ndaitsvaira pfungwa dzemwana wangu. Mwana akatanga kubuda masiriri, ndikafunga kuti zvimwe kukura, asi zvakazoenda zvichiwedzera kushata. Mwana akatanga kurasika njere, asingachadi kurara mumba. Nanhasi mwana wangu achiri kurwara nepfungwa. Apa mwana mudiki diki anofanirwa kunge ari mugrade 1, haatorare mumba, uye ukada kumupinza mugedhi nechisimba anokurova zvekutokukuvadza. Mari ndinayo, uye ndakavhura mabhotiki mazhinji munzvimbo yandinogara mune rimwe guta remuZimbabwe, asi ndave kurwadziwa nemwana wangu uyu. Ndinokumbirawo kana paine anokwanisa kundibatsira. Kana zvichireva kuparara kwemari, ngaiparare hayo, mwana wangu achisara apora.